Pane munhukadzi ari kunetsa pasocial media yendo yeX akauya muzuva ranezi rakaexposa mapictures aiwa munomona yendo yake vanhu munogona kuenda tinokwanisa mabudisa panapa anouya achiexposa mapictures emutungamiri wenyika aiwa aanoti manudes achiti aiwa ndo manudes emutungamiri wenyika muzuva ranhasi auya achitaura mashoko achiti aiwa muparliament of Zimbabwe mune vanhu vari very corrupt varifanira kuhendiwa account of varifanira kusungiwa vafanira kunge vasingararami nevanhu sanapinda mashoko anobuda achitaura nobva subscribe like turn on the bell icon tipina anyora achiti I know a lot of thugs in ZANU-PF. If all these arrests are sincere arrests based on breaking existing laws of our country, why hasn't anyone from ZANU-PF been arrested? And our poster Minister of Finance Mtuli Onyara achiti the Treasury reported transferring USD 11.7 million to ministries, departments and agencies. USD 8.4 million received. USD 3.3 million looted. Anoya chiposta Minister of Information Nick Mangwana nyara chiti 7 Toyota double cab vehicles looted through Solution Motors. Oya chiposta Minister of Youth achiti purchased 17 Nissan Navara pick-up trucks on 31 December 2022 from Amtech Motors. Only 7 were delivered, 10 looted, 4 not registered in the name of the ministry. Arika achiexposa aiwa corruption yese yekutika yeZimbabwe. Now vanhu vachizoburitsa apa tikaona kuti aiwa vakanyanya kubatikana vachiona mutungamiri wenyika yeZimbabwe kana kuti chairmanship uchipinda munyika yeZimbabwe vakaona kuti aiwa hapana kwatiri kuenda kana zvinhu zvaimboitika chairmanship usati wavapo wati more kana uchinge wazovapo panova misuse of power. Mburudzai mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abvina comment section medu musaona subscribe kulike and turn on the bell icon.